Mazuano Mama V vakuwana mari nekugara pasi peMvura. 5 years ago, if I could tell you that soon Mama V will be making money from living under the water, you will be confused, right? But as I'm speaking, he's making a lot of money from this. Tajaira kuti vanhu vanoita mari nekugara kumvura vanhu vanoita zvemanjuzu. But ladies and gentlemen, let me tell you a different short story about a Zim comedian who is getting paid to live near the oceans. Kune vasingandizivi, I'm Hasta and I'm a professional YouTuber. Mama V, born Admire Mashambi, is a male comedian who has no season when it comes to trending, from remixing happy birthday songs haapererwi because zvese izvi zvakamupa one of the best contracts, which also involves getting paid to travel. Ndikureva kuti Mama V paanokwira ndege habhadhari ndege, ndiye anotobhadharwa kuti akwire ndege yacho, kunzi iwewe uye tikubhadhare mari kuti ukwire ndege. Recently, there is a company by the name Skypath Services, which is like a traveling agency company, and ndiyo iri kuendesa Mama V to some cool places. For example, there's an activity known as sea walk, and this activity involves kugara pasi peMvura, but paunenge uri pasi peMvura kudaro unenge uchifema through helmet like a tube device which was designed to make one breathe underwater. Ka helmet aka kane imwe tambo inoenda kudenga kanenge kachisupply oxygen pasi, saka munhu paanenge achifamba pasi peMvura anenge achifema. So kuti uite activity iyi unobhadhara from $50 to $80 depending nenyika yaunenge wavhizita ine maisland anoitwa this activity. Rege ndidzamire nchiti iwe neni tisu tinobhadhariswa kuti tiite this activity, but handisi kushora this activity. This seems like an wonderful experience kuti umbofamba pasi peMvura uchimboona kuti zvinofila sei kufamba pasi peMvura. Ende futi patikuti Mama V vari kubhadharwa nekambani iyi kuti vaite this activity, Tete chireva futi kuti Mama V vachibhadharwa kudaro obvious vachazomaketawo kambani iyi iri kuvabhadhara. Sea walk is not the only activity that is getting paid to do. Pane amwe ma-activities like kupinda mvura mune kamba, nekugara muma-transparent boat, nekuita futi swimming. Imwe nyaya yandoda kukudzai ndeyekuti paunopedza kuona vhidhiyo rinoni ugocheka amwe mavhidhiyo atakaita akawanda because takakavha nyaya dzakawanda dzinonakidza, and also vari kuda kuti ndivabatsire kuadvertisa zvinhu zvese zvamunoita, ringava riri business kana anything chaunoda kuti Zimbabwe izive, ndibatei paWhatsApp. Ende vachada kushutwa malobola, wedding kana mabirthday party akanaka semavhidhiyo amuri kuona ndinoitaya, kana mafotoshoot vachada kushutwa, ndibatei futi paWhatsApp. And lastly, ndiudzei zvinhu zvamunofunga about Mama V, and mafans aMama V ndoda kukuona mucomment section kuti makawanda sei. Hasta TV.